Ngwapa dzave ko zvino gadzira stadium iri ngaingova stadium ingora nice mune vanhu baba ro muno tasa stadium na nasa isati yawarwa umusana ndatika nimbobvisa jembeto ndikawacha kuti ndirongedza padobva ndazogadzirisa pa stadium but baba utarisa ka baba wagere padhuze ne stadium enja ina kwaro ita stadium ite zvakanaka refu varipo zvinhu ngazvingoita vabobo ita fast baba regedzani mashops ndino kure mwanangu apa padhuze ndikuchipereketa aiwa sare baba sare regedzani mai ndongonotsvaka kachingwa ka totomoita kati andika mwana foja chimonera mwanangu ndinoigira futa hapana problem hapana baba park station regedzani mai alright wakachongwe alright baba park alright regedzani mai madam ite baba alright mwanangu ndishitse ndikusitei naye murora kwete baba ndikutaura nemuzukuru wenyu kochii naye baba saka naye murora makusina hakuna handina chii murora chii chandisina zvausina hunu naye imi baba kaimi musanyepere kuzungaira zvisina nebasa rese hunhu hechiwa munoti handina hunhu haungangokurosa pa naye baba ari baba kana bhora rapedza kutambwa pastadium apa panoda kugadzirwa ndikasiya ndisina pagadzira nemwana wenyu zvinopera mushe munhu asi matamba ini zvakanaka ratambwa zvakanaka nokuti mukatongoona stadium yakadai soka itoziva kuti bhora ratambwa zvakanaka ndazoona hangu zvatambwa nekuti ndazoona kuti hauna murora hamuna hunhu baba imi seka ndingomira hangu fodya chimonera chemwa nemwana alright yapera iti yapera musisingati